Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nacho chirongwa chedu chiya chema prayer request. If you have any prayer request, you can come to my inbox, then you can leave your WhatsApp voice note kana kuita zvekutaipa. Vaya vanogara vachiti inini ndine problem yangu yandiinayo, I want other people to pray for me. Munokwanisa kungoya nema prayer requests enyu. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi zita rangu ndinoitwawo Ruva, iyi mukomanashi ndaneta inini, and I have reached a point whereby I can see kuti I am not going anywhere. Mukoma, zvose zvinoitika pandiri, like I never asked for anything, and ndinodawo kuti Mwari vange vachindisunungura. Ndiri munhu wekutoti I am humble, but at the same time ndine humwe hutsinyi hwekuti kana ndikangokwanisa kungowana kunyange riri picture rako, kunyange ndisingakuzivi, ndinokwanisa kutokuitira mhiko dzekutokuisira kana chiga cherufu, ende kutori nevamwe vanhu vekuti ndakatongovaisirawo zviga zverufu, ndakazotosvika pakutobuda mune rimwe group mukoma. So mugrupu iri, like ndere Fashion Police, kune magrupu awa maviri, rimwe racho ndere muno muSouth Africa, rimwe South African, then rimwe racho ndere kuZimbabwe. Saka ndaingoti kana ndikangoboyekana zvezvo zvokuti unonyatsokuona kuti munhu uyu apostawo picture rake, ende munhu iyeye munhu wekuti anenge asina mari, vanhu vobva vatanga kumushora. Saka ndaiti kana ndichiverenga macomments evanhu ndikangoboyekana nemunhu anenge achiita sekunge anoseka kana kushora nhamo youmwe munhu, ndaibva ndaenda kuprofile yemunhu iyeye ndobva ndadownloada mapicture maviri kana kuti matatu, then picture riya kana ndikakwanisa kuzoriita print out kupostnet, kana kuti dzimwe nguva ndaenda kune vanhu vaya vanoita zveprinting, then ndobva ndatora mapictures aya ndobva ndazomaisa mumbiya. Ndinomaisa mumbiya ndobva ndazoisa nemvura netsono uye zvekare nebanga imomo, ndobva ndakuitira chiga cherufu. Apa anenge ari munhu wekuti munhu iyi ndinenge ndisingatombomuzivi. Izvi ndakazvidzidziswawo nagogo vangu, saka ivo gogo vangu vainge vakura zvekuti dzimwe nguva kana kutoenda kunoroya vainge vava kusakwanisa, because vaizoti kana shavi riya raienda rinenge rambovapa simba, vaibva vazotokolapsa zvose nekushaya simba, nekuda kwekuti shavi iri ndiro rinenge rambovapa simba. Saka gogo vangu vakabva vazondiinitiata into witchcraft. Vaitondidzidzisa mukoma kuti kana uchida kuroya munhu unodai odai, mwana wemwana wangu, uri kuzvinzwa here? So mukomanashi, gogo vangu vaitondidzidzisa kana kutochera mishonga yakasiyana siyana. Kwaitova nedzimwe n'anga dzaitobva kana kuna naHarare dzichiva kuzotenga mishonga yacho iyoyo. So nekuzokura mukomanashi, ndainge ndava kungoti kana ndikangosvikawo munzvimbo nekuda kwenyora idzo dzandakatemererwa nagogo vangu, ndobva ndatotanga kutoshandisiwa nevaroyi vanenge vachigara munharaunda iyoyo. Kutaura kudai so mukomanashi, handina kana munhu anondifarira, because shavi racho iri rinoita kuti ndinge ndichivengwa nevanhu, ende handikwanise kuti ndinge ndichigarawo nemurume, because kana ndikangotanga kungogara nemurume ndinobva ndatanga kuita dambudziko rekungoramba ndichingoita yeast infection, zvekuti kana murume iyeye wandinenge ndichigara naye anosvika kana pakuzviona, because sikarudzi yake anoti kana abva mukusangana neni inozomuka yakatsemukira. Saka pari zvino mukomanashi, ndodawo kutendeuka, todawo kuti mhuri yeZimbabwe vange vachindibatsirawo neminamato. Pachezvangu pari zvino handikwanise kunamata, nekuti pandakambozama kunamata mukomanashi, dhimoni racho iroro rehuroyi rakatoya rikandisimudza. Ndokubva ndatoona kuti ndainge ndatova panze mukoma, kuti ndike ndichipinda mumba ndainge ndisingakwanisi, ndichiita sekunge munhu ainge ava paralyzed. Ndakazoti mangwana acho makuseni dzainge dzava kuma5, ndipo pandakazomuka ndikakwanisa kudzokera mumba. Apa ndainge ndongogwagwadza nechando. Kana mukakwanisa kundipostera nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I want to give my life to Jesus. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinotyisa, hanzi ndinokwanisa kungodownloada picture remunhu
anenge andipowa kana paonline, munhu iye ndobva ndatomuitira mhiko dzekuti anokwanisa kutosangana nechiga cherufu. Yei, zvakangooma hazvo vedu wei. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinoitwawo Tariro, uye zvekare ndikuraramawo ndiri muno munyika yevatorwa yaSouth Africa kunoku kuJoburg. Komana ichi pandakauya kunoku kuJoburg mainge muri mugore ra2017. Saka friend yangu iye ainge asina kundiudza kuti kunoku basa rake raanoita ibasa rekutengesa muviri wake. Saka pandakatanga kugara naye mukoma ndopandakabva ndazoona kuti mumba umu maingogara muine zvimabhokisi nezvimabhokisi zvemakondomu. Ndakamubvunza ndipo apo paakabva azoti ndozvinotondipa mari izvozvo. Ndikati izvozvo handizvikwanisa kandi tichitsvaka basa because mwedzi uchipera pari kudiwa rent. Komanashi apa mazuva ainge atofamba, wainge wava musi wa18 achindiudza kuti mwedzi uchipera kana ukasandipa hafu yako then the landlord is going to kick you out. Apa ndichitanga kugara naye ainge asina kundiudza zvose izvozvo mukoma. Ndakabva ndazomanikidzika kuti ndige ndichitengesera vamwe baba, ndo vakava first customer yangu. I never enjoyed the experience mukoma. After that zvikabva zvachizopinda muropa kusvika pari zvino ndiro basa iro randinoita rekutengesa muviri wangu. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindinamatirawo because muchindiona kudai vabereki vanguwo ivo vatoriwo vadhikoni kuchechi, but kunoku kuSouth Africa havatozvizivi kuti mwana wavo anzwa nekutengesa muviri wake. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseviseiwo. Please pray for me, my prayer warriors. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ivo vachitaura vainge vachitoti anzi friend yavo iye ane chimwe chidrowa chake anzi chainge chimbori chiheadboard, then ndo kwazongosara chidrowa. Saka hanzi muchidrowa umu mune gate ririmo. Saka hanzi mukati umu anoti each and every day kana vabva kubasa ndipo apo paanobva azoisa mari yose iyo yaanenge ashandira usiku hwose mukati imomo. Anoisiya mari iyi kwemazuva then obva achizoitora obva azotanga kuishandisa. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi let us try to speak with her in the comment section. Zvekare nekumunamatira mwanasikana uyu mucomment section. Saka pane imwe message zvekare yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vainge vachiti vari kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichivanamatira because she has been thinking about leaving her marriage. So let us all try to remember her in our prayers as well. Please let us try to remember her in our prayers. Ngasanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.